pamusoro ichangamira ndakabvawo kumumbimuso wemanti yasvika mumba manesamoni raiswa nepasipedo makaiverenga here samoni yacho Absolutely. Nyaya yedinda kaita mai nyaweni takaona kuti vachishanda nechisi pataendesa samoni rekutanga avanokwanisa kuuya pataendesa zvakare rechipiri avanokwanisa katazonzisa iyo ndorakatazosvika pasiko ndokataisa mumba ndombozowana pawaipono asi mukuenda kwakaita vakati mari yangu inokandibata $30 yekufamba kwandakaita ndichivati vanozondipa zvakare $30 yekufamba kwandakaita kwese ndichisvika ndichivapa samoni vasikapasire masvitandoo mubvumirana zvenyaya yechisi handisi kuramba handisi kubvumirana nazvo kuti ndakashanda nechisi inini ndakasangana nawo kupera kutanga kwaoktoba ndopandakasangana nawo muirrigation ndichotakura marara emombe yangu yanga yabva kubara iri kumba ndichiitonda handina munda muirrigation ndaitoita zvekukumbira zvavanhu vachiteka makorona vachiteka zve ndozvandakati nditakurewo ndifidhewo mombe yangu ini handina kunge ndaziva kuti mupurisa wamambo ari kutofambira vanhu kusunga vachibva vatosangana nevamwe vanhu vaitaura navo ndikatoti wakutaura chinyadzo chitoisa marara angu pai musaga ndapedza ndatotakura ndakuenda ndatofamba chidistance ndopawakandimisa kati ndimisireyo mhai yavo ndikapandamira zvikanzi matosungwa nekuti mashanda nechisi handina kuziva bamukoma wangu chi sorry handina kuziva bakuti takura marara kwandatoita kudini kushanda sorry vataramba kudini kunzwisisana ndio maitikira ngakaita ndio ataramba kunzwisisana ndopawakabva wandipa chisamoni date resamoni mapirwo andakaita date resamoni handina kunge ndaribata musi wedare wakandijamba tozofunga ndajamba musi wedare pasamoni hapana phone number dzedu so kuti nditi sorry handina kuita sei handina kukwanisa kuuya ndopawakabva wadini wakabva wauya kumba kutori namaiguru wangu ukasvika ndisipo ndikutofudza mombe dzangu idzodzo maiguru vawayabva wandisheedza mainini kwauya mupurisa auya ati sososo zvikanzi asi mainini kuti murambe muchinyorwa chi masamoni hazviiti koti adii kutaura naye ataura nemupurisa wamambo tikawirirana tikaenda ini ndandisina foni yangu yange yakafamba zvacho tikaenda kuna baba kunetwork tikawirirana nemupurisa wamambo tichitoshandisa foni yavo tapedza tokubva taita sei watonzwanana nababa ini ndokubva ndagara nchiti sinzi nyaya dzamo vanhurume vari kuita sei vari kubhadharana bva wabhadharana hafu iyo yatiuta kuti wakatanga kufamba wakandipa samoni $30 wachinzi tichazokupa imwe yacho $30 ndiri kugadzisa zvinhu zvakaita sei zvakandiomera ndinokupai wachiwirirana dhisemba yeye yakunopera takudonopinda munyu yeyo wakauya wakaonana nababa kumunda wakataurirana ndikangoona watodzoka ndikati wawirirana saka inini ndakazoshamisika kuona iri samoni rakanyorwa 25 January unoyu ndorandakaona musi wemande baba vangu varipo sande yacho dekunzi rakasvika sande yacho rakatosvikira baba varipo baba vangu ndakatovaperekedza mande ndakavaperekedza mande ndichibva ndaenda kumombe ndaswera kumombe mande ndabva kumombe pandakaona samoni nepasipedo saka baba avo vakati kudii kuirana kwavaita nemupurisa vakataura kuti kudii baba murume wenyu vaitaurana nemupurisa wakati nemi wakati tiri kuwirirana ndakavabvunza musi wavapedzisira kuuya kuma27 December wakandikati nini mapedzerana here zviri kunzi zvikanzi aiwa tiri kuwirirana indaifunza kuti kuwirirana kwakaita kutotasira kuti ndiwo uyu mwedzi kutopera kwawaita waJanuary uno kuti tinofanira kwaita sei kuzadzisa kuwirirana kwawakaita wakajamba paDecember pawakazouya ava kumba ini handina kuonana navo pawakauya December kumba ndaiva kumba ndakangoona kuti vauya vari kumunda baba vakamira nemombe kumacheko kwemunda ndokwandakawaona saka ndochi handina kuzadzisa kwavo ndokwaifanira kuvazadzisa January uno
saka tisati mwedzi wacho usati wapera ndobata ndaona chisamoni riri kumba kumashure kwese masamoni aya ituzvo zvemasamoni andaona repekutanga iro nereri rakauya musi wemande saka inini ndikwanisina kuzvisa kuti egai ndiuye ndi kana tichienda kundosunga vanhu kuzina mene ndikuzamazeni nyaya kana yatsuka semakwana mune kutsunga kuti murusenga musenesi munobva bhadhara nyaya chibva yapirira ikogere kana kuti inozoya kuno kunataka hatina kubvunza takabvunza sevanhu tisingazivi mutemo wekwamambo takawabvunza kuti kona zvinofambiswa sei kana ndakakanya apa ivo vangadai vakangonditsanangura kuti even $30 iyoyi munotongoyafukisii muchibhadhara kupi kuno hatina nekuti takatotiwo kutambira kwatoita $10 nekutotobva kwatiri kuita mazuva tiri kudini tiri kuwirirana pawazouya apa kuna baba ndopatisina kuzoziva kuti manje havana kuzowirirana munhu ari funga kuti ndakunyora rimwe samoni ndiwetese ndivaisireni pasi pedyo nekuti pawakauya musi wemandeni handina kuzoonana navo kuti ndiwabvunze kuti zvamakauya December pa inini musina ndaye mupurisa deifuri ipachifitiyakachi mupurisa nobhadhara kufa kwakanakiti yekwamambo inobhadhara kwamambo saka imi kana makabhadhara uko musikauibhadhara kunoko saka munenge muchiita chihungu choko muhonga vakampa mari isusu mupurisa takamupa $30 kasana $30 achiti ndafamba katui takatowabvunza nditori nevitness rekaenda namaiguru wangu ndonyakuya uchinditora kumunhu ndonyakutaura ndokuti hazvitaurirani here tikatowirirana saka ini ndopana kushamisika kuona chii iri samoni rechipiri nyaya iye yekutosamani mainzi mimuye kudai kwamama nyaya nyesa panoperera kumba mainzi mimi uyai kudari kwamama tikoishapera semaurire maitari asi zvamunofanira kuziva ndezvekuti zuva rechisi ndokumwe ndagara ndatsanangura futi kuti zuva rechisira rinoshandwa musi wechina mangwanai Friday mwana mhai hakubatwi demo kana badza ndekuti tapinda muchisi china kubva rese iri kusvika 5 kilo musina kuenda kugadhi kotema muriwo musina kucheka uswa kana kuita sei muchizoti mangwanai Friday handifaniri kuoneka ndiri kuti tubu munofarira here nzara munzvimbo makagara kudariso munofarira nzara ndokusura makatakura kadengu apa ndikuenda kuhwesa ndikuenda kwakaterere ndikuenda kutanda kotsunza ndimi muri kukonzeresa kuti mvura isazoite nemwazvo isu tiri kuchengetedza zuva tobva tarichengetedza togadzira mitemo yenyika inoenda kumadzimbawo imi maakudarika nhasi pana ri kundiona rega ndiende kotakura chikafu changu ndekuti ndechemombe ndo zvamakaita aiwa kusaziva kwenyasi munoziva imini aiwa isusu tandatobva muri mayani kwei menyama apa paningirikave pauyu panyapfupi St. Mary uko asi makabva takabva kuhwesa makabva kuhwesa kune mitemo yeko kwana mambo katerere kune mitemo yeko yavanoti musi wakati hatiendi koshanda kana mugadheni kana kotemha muriwo chaiwo nokubika sadza ukatadza kutemha musi wechina Friday usapinde mugadhi ndekuti chisi hachieri musi wachinodii chinorimwa ndagare ndakataura wana wakomana kusanzwisisa kunoitika ende ikoko kwamuri kunana St. Mary's muri kobhuroka mwenje mapaipi ndakazvitaura kuno ariko futi vari kumusoro kune dombo rakadzika rikatsvukisa mwenje 3 months mwenje akatsvuka kuti piri kuita roho makazvindwa here makazvindwa
makati chii chaitika ipokati hatizivi kuti dombo rinodzika kudzika ribva raenda konyura mumataka kuti ndondondo ribva rabuditsa ropa. Wakomana ngatimvisana mai kubva nhasi kuenda mberi, mvisisai kuti zuva refriday imi mutori womupurisa pamugera mukaona umweni abata hana nekademo musamubvunze, tarisai muno kuti ari kufamba sei ndatafura cheda unoona imongoita semuri kurasika kuende yambata havasikundoona akusvika akutema musamunyareba munhu iye endai paari mubva mati mainhingi unofarira nzara here nhasi izuva ripi otaura kuti ndandakanganweni kuti nhasi tingamotaiwa nhasi krisma izvi hazvigoni munoda kuedzekuti vana vangu vasataura nyaya dzemafoni tati munomu ane foni next dare richauyaka munhu wese anenge aine foni ngadzigare kudhou. Pane munhu anenge akagarira mupurisa zvichiunganidzwawo, ava ndo vari kutora masocial media vachienda korekodha zviri kubuda. Tiri kuirana usapinde usina chinhu chako kuchesa, ndoti munoziziva magara anoitwa mujeki, munoziziva mamiriro anoitwa ukanga uri mameja street. Haubvumirwi kupinda uine kii chaiyo chaiyo wati chaiyo chaiyo, siya kudhou. Munoda kutiparira dzimwe nyaya imini, kunosarira mukadzi uyo akagarapo ndiye anotora zviri kuitika muno zvobuda kunze, kwete kuti imini mozoisa pagroup honai muri kuzviitiri. Iye takabva kutora mari mwezuro tiri panyajezi apa pasekendari, nhasi uno ndimapamhidza futi. Pfungwa dzenyu vana baba ndoshaurwa kuti dzinoremetii. Handisi kuda kunzwa foni muno. Hamuna kutaurirwa here nemapurisa kuti ndakaita munhu? Hatisi kuda kuona. Ende munozonditi ndakashata ndisina kushata. Ndiri munhu anowirirana neni, ndiri munhu anomvisisa. Maakupedza muchindizora mapendi ekuti ndiite blade. Aiwa, hatisi kuda. Maiyo nyaya yenyuka bhadharai mupurisa wenyu kopai Samoni zvapera. Asi ndiri kuti zvatoguma mangwana musazozvipamhidzi mazvita henyu simukai.